tibatike zvechopu chopu. Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare. Pane nyaya iri kundibata ende ndaona kuti this is very important kuti tinge tichingoonesana and we always have to remember vanhu vanenge vari munguva yakadai so. Madzibaba Veshanduko is in hiding right now and ndiri kuda kuti muri yeZimbabwe munge muchingorangarira kuti izve so since vari in hiding muri yake iri kudyei. Iye wacho paari muhiding pacho ari kudyei. Ari kurara pai. Madzibaba Veshanduko mhosva yavo ndeye kufaitira kana kuti yekurukuyira imimi maZimbabweans kodzero dzenyu, mavoices enyu, mabasa amuri kutochemera kuti hakuna chacho. Because you know I've seen a lot of people vachitaura kuti Madzibaba Veshanduko tsvaga basa chinchi, but mabasa tutoziva tese kuti kuZimbabwe hakuna mabasa, but he has been fighting kuti mabasa acho awanike rake, ari kutofaitira rake nerako futi ipapo at the end of the day. So guys, ngatiregedzei kuita politics dzechicoward dzekuignore vanhu. Ndatoona kuti manyarara nezvayo yacho and you know the whole social media is quiet. Why guys? Why muchikurumidza kunyarara? Why muchikurumidza kuignore? Zvinhu pazvinotanga so. Zvinhu izvozvi zvazvina kunaka guys. Please, Madzibaba Veshanduko vanoda kunge vachita se vachionekwa ibaba ndangoti nditoyeuchidza because ndikasadzieuchidza nyaya idzodzo dzikasatotaurwa nevanhu vanotaurisa vari loud kunge nini, hapana umwe munhu anogona kuzozvitaura. Umwe anogona kungoignore ngoti but handiti he is fighting for the struggle here, ndozvinoita struggle. The next thing motonyarara makutsvaga the next guy achasomudza musoro uyo achiti zvinhu zviri kuitika zvose bo mobva matanga futi kuti makutanga kuta take naye. Iko zvine zvitako kuzivai mburi yeZimbabwe, musanyanye kuita zvekudaro. And I would want to appreciate vanhu vagara vachibatsira. I would want to appreciate vanhu vari mudiaspora. Guys, ndimi mune yese, ndimi munoita zvinhu zvitese zvinge zvichibatika panhu pachiitika zvinhu zvinobatikira. And ndanichiona vamwe vachitaura kuti zvoni Madzibaba Veshanduko ari kusiyiwa, he has been neglected naChamisa, which is wrong. Because Chamisa pachake hatizivi kuti akapedzisira kuita zvepolitics zvacho kana kuti zvekufaitira achinyatsomira paground parini kubva madays emaelection ndo pega patakapedzisira kungoona vachingoita zvinhu zvavo zvemuballot. Pakangodhakwawo zvemuballot vakabva vangopeta zvirauro zvavo vakangopeta nemaoko zvese vangoita se vamboenda pasabbatical zvavo kusvika vatozosvika pakukwita even political party yacho vanga vari president yacho yeCCC. Saka kuti muzotaura kuti munhu ari pasabbatical anga ari pasabbatical all along ndiye neglect akasiya uyu, I don't think kuti zvinhu zvinova zvinhu zvakanaka izvozvo. Inyaya yekuti zvangondibata also ndangozvifunga also ndikati iyi nyaya inoda kutaurwe. So do something kune maZimbabweans vagara chizviita. Thank you so much. Ndokanyaya kadiki diki kanga ngaro pana pachete muri yeZimbabwe ka update kadiki diki yake kuti tingoonesana baba.